vaita basa muda kuti vakisira imba. Takupinda imba yemazengi atisati takambopinda. Icho! No, go! Zobuda! Say guys, tasvika kwachiremba. Unotengere hembe. Tasvika kuno kwachireya kuti tichitanga upesa basa redu riya ratakatanga. Saka ini ndati ndakambenge ndambovhunira actually ndambotaura nawo nhasi ndambotaura nawo mumwe musi futi ndachiudza madha vagadzire kuti ndikwanise kuwana kuti ndivate pacho pari kuti pazvibasa because kubva musi wandaenda uya kuti seems as if zviri slow ndikachirega ndichiindako ari kuzere kondi amawo kwachangamiri ndikati zvichiniperekedza wamunoziva kuti takambetera pato achiti andakwenda nodzidza chi mabhuku ekuita zvekuvaka sachuya kunotodi tinoonesa tichibatsirana vakuchira edu ndoari muta tobva uko kwagogo atachipagosari ravo kuno ndokwamadhamu zvino ndikubvunza kuti shoko rekuti inini ndigadzirepe kuti ndivati rasvika here rakuti harina sei ndovata paini uyai tioni yo ndoshene uya padhuze neuyu utonga ungochitambepi chivhura ndokoisa mumba uchisengayo aiwa tichibatirana womabatirana kwamuna kuendesa kumusoro kunhasi aiwa yetione mandokwanisa kuvata vacho kuti makaita sei tindovatawo mheri mwari ndiana ari kuvata muno manje vana tinoisa chiimo mukuti tine yaku tine ndinakavata ndivana tine yahasikana hamuvhinzi here munotesa kwasi kuna hamuvhinzi munongodonhawo sandonai wangu nyango uko kunongodona kumpo sandovata newo muno mari uyu musikana guys my new roommate uya kuna roommate uya zvikouni kuti zei kombuka zveiri munomu tikasagerere saka mune mazisaga here kwadzira pasi muno masaga ndiyaya inori here tingasakuwana neegera neguruva here vasikana trai chimutsvere toni kugona kupai masa munayo masa acho dzakawanda handine masa wanda so tichaita sei vasikana munowane dust mungatsvaigwa murimo asi notongohotswa ndikadii maidai vanga vangwane ndove vadzudzura tasvika tiita nemakadzudzurwa hino ndove dzacho dzowanikwa here kuno mosimbodzudzuura here muno crazy guys, this is my new house for the next maybe 1 week or 2 weeks. So mudi motaka mamwaya mvura ndakutogadzira uyu mukomana anongo achitoshiyana uyu saka mokasira kuomera ndikadai munoomba yatomamwe so that mangwana guys chinyasokurova basa because vanhu vava relaxa zvinhu zvatona zvinazvomboyatsofamba mushe asi tata ne20 mabhegi edu esemende zvidhina zvedu zvakakwana asi zvakwana kudero mari yetransport yekuti zvive pano iwe guruva rera kuti angosimuka baba ndofane masaina chispray changu azakuchirimo asi makambobikira muno asinonga ndakwata muno muchabikire buda pazvikira ndimwe sorry amana pada kuti tifatire action vakuda kuti mabhegi edu tikasire kumasimu dzamudenga akwane 40 atiri kuda because right now tine 20 zvinhu izvi ndandichizvioperata ndiri kure tichimbodhira nenyaya dzekwabara chase shamacross country zvaita kuti obvious pane kadelay uye vamwe vanhu vadi vacheka kuneta sinzi ndandisipo
dzimwe semende dzatosvika manje zotatopesana because patasvika ikabvunza kuti semende dzedu dzatikatenga dzakasvika here dzatozouya izvozvi. Saka ni semende dzacho dzatozouya izvozvi zvoreva kuti mabhiridha manje vakatozoguma vagarawo kumba apa pamwe vakaguma vagarawo kumba nenhau yekuti vanga vachifila sekuti hapana action moto yekuti iri kuitwa. Saka isusu kuti tionesewo time yedu munoona tine maprojects akawanda saka ndatosacrifice akati no rega ndiendeko for like a week kwachireya uko ndinoita kuti zvinhu zviungane panzvimbo nokuti zvimwe nyangoika zviri kushopu zvimwe ezviri zvichinekana kuti mabhegi edu esemende atokutaura kuti apakati zvidhina zvakakwana toda kutendai vanhu vose kana tinyatsokuti toda kutendai vanhu vose vakabvisa mari yezvidhina toda kutendai asi kuti zvichisvika pano pazviri ndopada $100 yetransport kuti zvinotogwa kwazviri zvigouya kuno uyezve kwakudiwa 20 more bags dzedu dziyadziya kuti mudhuri wedu tinge tichitapedza then tabva tenda pa 3 madoor frame edu nemawindow frame edu tite mudenga amozvawatikezvikivata tiko muguruva munomu nemusikana hakuna mugutikwese kuti sei kutinge tichijegera tovata pari kuitwa project ndomboma makusenseni kana pane zvinenge zvida kuitwa tobatsirana because ndakambozwa kuti pakaita challenge yeRiverside saka kana vachida kundobatirwa zvese zvezvo takutotanga tobatsira kuti zvinhu zviende mberi tipedze saramba chirenga chingotendera tiri panzvimbo 1 ndosaka ndadzoka vese guys vanoda kutibatsira kuti tikasire kupedza project yedu yekunoku kwachireya ndibatei please musaregere because ini ndachazogara kuno imo muno musina maflow ndomane chivata saka pazvochete ndonga chetombovhura door iyi mhepo ipindi dai anozviona hativhuri here manheru hativhuri manheru sure hakuna anovhura hapana uyu ndiye tinowo ndechishaya nayo saka ni ndo matire chivata saka totomboti muome imvura yatadira pasi because maidzudzugwa nendove kureva kuti mangwana pamwe anofanira kutsvaga ndove mombozama kuisa ndove ndove ikaiswa mosara makaita sei makazvotifungisa kare kare makisheni ekumusha kwedu kwana mbuya kwasata nemaflow vanhu vaidzura nendove hamozviona kureva kuti meseji yangu yananga ndatumira yekuti tichangogara kusa tionewo basa kuti tiri kufamba sei tiri padhuze tiwane motivation as well zvotibatsira neso tichidzidza kuti vanhu vakambonyatsorarama sei vari panapa pamusha pawa namai uyu ndo zviripo saka panapa ndo patei takachegera saka uyu anenge achisheya mukomana anosheyana uyu handiti ambosviwa izvinotaura ko baba aindepi ndokunoite sei vanodzoka sama musikatoti sisi chero zvavharana zvimbeya chaperi aso zvamaifunga here handei timbonoona kune imba yangu kuti vanhu vakasiyira semende ndo yanga yaperera Abana mabegi mangani? Saka tikamabhadhara mamwe achoni mumwe wacho atone vhiki asina kunza semende pandasvika ndo pauna semende hamozviona haina kuya nasi saka vakapenge bhozi vakapenge vandifonyera zvakare vachiti toda semende bridharamo toda semende munhu wetransport ini pandakabhadhara akanditi uri kuuya kuno nesemende mangwana acho saka ndakazofoniwa nakanzakanzi munhu uyu haana kudii haana kuya nesemende ndikati inini manje nekwandiri nezvikutoitika hazviiti zvandaimbokuudza zvezvo kuti ndandine maappointments anda ndakabhuka ndida kupedziswa saka zvazvisingabudi kuti ndiwanenge ndichasai ndichisiya zvoizvo ndichiuya kunoko saka ndobva ndati ndichauya ndafanira kusvika mande yandokuramba ndobva ndapiwa rimwe appointment date rezvinhu zvangu zvandaida kuita musi wetuesday zvichipera ndobva akaita madhirama chizoda kuita cross country dzose saka izvozvi ndauya kuzodedicata
almost 1 week rangu ndiri kunoku kwachireya guys. Kana panda mwana zvitira zvichiripo zvimwe izvizvi semende takabhadhara yachoni yamaitisapota nayo kuti semende yakabhadhagwa asi yaisina kuuya panzvimbo. Ndo pakaita challenge kusvika bhiridha atozonditi vandifonera vakati sisi uyai kuno ndibhiridha akati kana muripo ndokuti zvinhu zvita sei zvinyatsokufamba bose zvangogara ndibhiridha ndikati kuda kuya ndikuda kutouya ndirambi asi nhau iripo ndeyekuti zvinhu zvandiri kuita manje zviri kutondisunga kuti ini ndisauyako. Vakati semende yapera, semende yacho ineyamukutaura haisati yadi yava panzvimbo. Ndozvindava panzvimbo ndozvamukuona mapikicha ndakamatumirwa last week aya ndo pazvingori kuti semende iyo haina kukwanisa kudhirivhariwa. Hamwana panozonzi munhu watumira chakati munhu usipo ndo zvazvinoita zvokudai. Saka ni nekuda kwaizvo zvabva watozoti takutombofanira kutodi kutosenga jecha mabhidha ndo akutombota zvokusenga jecha. Saka isitauya kuti tizovabatsira mabhidha aya chatombozama kuti vambotumwa shoko kuti vagouya mangwana semende yadhirivhariwa zvitina zvifanire kurogwa basa mudenga. Muona manje mabreakages ataireva aya ona mabreakages achona ndinoona kuti zvitina zvone zvimwe zvinogwadza mani. Saka hopefully zvatanga tati 4000 zviya zvinodiwa zvichakwana 4000 zvitina like I said zvakakwana asi transport yekuzvitora kubva kwazviri kuti zviye kuno ndo yatisina right now ndo inokwanisa kuti $100. Saka kana pane anokwanisa kungotibatsira kuti tikwanise kuwana transport yekuti zvidhina zviuye maybe by tomorrow zvogona kutibatsira. Semende dzedu dzatiri kuda dzasara i20 because tine 20 already mabags esemende. Tikabva ipapo I think tikambomira neyekuti zvitina uye panzvimbo uye mabhegi esemende auye zvakare pano panzvimbo. Ndiripo ini ndichiona kuti mabhegi ayo aita mukicheni avharigwa zvinogona kutibatsira because zvatataita method yekutanga haisi kushanda. Tochibva ipapo toenda panayo kuti takupinda madoor frame asi chekutanga chatoda kuti tinge tapedza isemende nekuti zvitira zvinge zviri panzvimbo ndo zvinhu zvandikuona kuti zvakanyanya kukosha. Chibva ipapo tochipinda madoor frame ese nemawindow frame. Chibva ipapo tochirova roofing ndiripo pano. Saka ndiri kuzvipa 7 days ndiri muno machireya guys. I'm appealing ndikuita sei ndatinonzi chi I'm appealing dzokura I'm appealing guys kuti mutikwanise kutibatsira nezvinhu izvozvo zvingopera mudenga pa 7 days. Makadiko ndimenyu makangodai kugumira pazhira semende dzauya izvozvo apa ini ndafonera wani kansela vandichanzi semende dzakauya dzazouya izvozvi dzaiswa kumboko bosi pandasvika ndaenda nekushopu ndikati ko semende dzikutaurwa dzadzina kuya zvikanzi amene ndofunga vangu vakavata here hanzi ndofunga pane bhizinesi rimwe ranga richiitika. Saka dzimwe dzauya izuro ndaifanira kuya ndofunga akakudza ibhilda kuti ndaifanira kuya ndikazodii babaruva vakangoshayikwa kumabasa. Saka taida kunoti tigadzise nyaya dzacho nekuenda kupolisi saka because hatisi kuziva kuti zviri kufamba sei. Saka takatodhiraivha kuenda unonzi kuMondoro tikatova tachifamba tikadzoka usiku kusvika mubhoko. Saka hapana pandaizouya kuti achokwadi kuno munhu achinzi akashayikwa. Saka ndo zviripo izvozvizvi inini izvozvi ndichanga ndichigara ipapo padhuze apa tigarira padhuze ndichimeka sure kuti kana dzaasemende ndingotosiya ndadzisa panapa zvimwe zvese zviri kudiwa ndisiye ndazviisa at least ndikasiya zvinhu everything zviri panapa ndofunga bhiridha ndisuzva kuti ari kupi. Ndakambozama mutekstras kuti ndo zvakaitika hana ndipindura hake nhasi ndokamudza ndakuuya handina kuona meseji pandafonera ekera nditovati vaudze avo kuti ndigadzirire imba yekuti ndigovata ipapo tivatira padhuze kana zvapane zvinoda makuseni zvinoda kuti tibatsirane tochitongoita mudenga pa 7 days. Nhasi china kureva kuti by next week china ndofana kubva pano. Saka by next week china guys kunava vanokwanisa vane moyo wekuda kubatsira mhuri yedu iyi guys mungoti batsira kuti tingoita mudenga already tine 20 mabhegi esemende 20 guys takaita hafu kwasara imwe hafu ye20 mabags. Saka tingoti batsirai vedu angokwana iyo 20 wayo akakwana tobva taziva kuti zvitina zvedu zvakakwana kuti mari yekuzvitenga iripo asi kuzviunza kuno ndo pasina transport ye$100 kuti tiwigirwe zvitina zvedu 4000 ndo pane nhau mari yacho iripo ndo 120 kai asi transport hapana. Hambozviona zvodai zviri mudhuze zvakatiungana kudhara.
saka ndozvipo maybe hatisi kuzoti vakatisira mubhasira because ndikuona kunge zvimwe zviri kudambuka dambuka izvi hamozviona noti kuti ana uyo anzi vakati toda nyama ndikati kunani baba vakati handina nyama baba vakati handina nyama ndemavheji vanotaura kavana challenge yatinayo pabasa redu ndeusavi ngatibatsirawo neusavi nekupuhwa chekuti basa racho rifambe. ufu hwewa makasiikwa kwatopera wakutopera nekuti kusekwa kuita kuchita dzisa kana zvinonga zvichichita mukangotibatsirawo nezvozvizvi ndinoona sekuti basa racho rinotifambe zvarinokukasika. ya saka pakaipa saka ndo nhau yacho iripo guys kuno wazi uyu ndiye wandiudza akati vana baba vacho vakati chi taura harisi guwa kandoda nyama wasourya kani baba vacho ndevapi chitaurisa vambokurovavo kunani zvikanzi kudii zvikanzi kudii vakazama kutenga mavheji kupi ndo vanombotengesa saka vakashaya vakazodii saka makazorye musi wacho manje wamaiti moda asi nyangwe nemo mukati moda nyama kuna baba yekera iri asi maitamba kani mwana wakaisa pamwoyo se pane iwanepi baba mukomatobias nyama ko mavheji saka mari yemavheji vakaiwanepi kana kwavakatoenda tofanira kati haiwa rega henyu ndazongoshandisa zvepamba wamakashandisa chikafu chenyu ko avo vanguva kuti vanokupai mabarwe vavana kuzokupai wokutanga chete ko hwama mapromiswa kana kanzira toda kuhutevera vakakupromisa vana kupromisa ri pai vakapromisa mabhaketi maviri ndoda kutonotsveka kuti mabhaketi aufa sainini guys ndiri kunoku for the next 2 days moona zvinhu uitwa usipo amaona ti challenge yekuti zvinhu usipo wozviona zve yakatofamba bhozi utatsokwa ndibhidha akazvitaura kati uyai kuno sisigozi kunoko hakusi kufamba akataura tokwadi handisuki ndingamunyebera bhidha namwari kudai jesu musiku wedenga bhidha akataura akati sisi uyai zvinhu zvacho zvangomira izvi hakuna kana action iri kuitwa nevamwe kunoku chiuyai zvinhu hazisi kudii hazisi kuuya ndichamuona zvangu uyu wakandinyebera kuti handi kune kwakambetika rufu kunoku ndikamuti ndamanya nesemendi vanhu vakuti havana semendi akati ndoenda nayo mangwana zvinobatira ndinda kurufu semendi yasvika izvozvi ichisvika ndaina nekushopu ndikanoti ko semendi yandohwa kuti haina kusvika zvakafamba sei saka semendi yabva yatosvikawo apa paizvozvo zvove basa mangwana ufanira kutotanga kera pamwe bhiridha venyu havasi kuziva kuti ndasvika movaudzwa kuti ndasvika ka saka guys mashemarienzi amana pa7 days tofanira kuita minana tofanira kuita chi ita action moto wanongwa ita action iwo ndio roommate wangu nandidi zvokuvata nevanhu vanenge vachiita ngo vakapusapusa upinde kamupalaso saka rumu yako ndeipiwo ndeipi rumu yako iwe yako ndeipiweyo saka uchageza here zvikatochenapa dawechigaudavana saka unofungwa kuti inopera here imba ikati haufungi kuti inopera unoti kudii 2 weeks foundation yakagara kudai kana iva vanhu vanoona anofungwa kuti bhiridha hagoni kuvaka ari slow uzviona akatomira ari musango zvitatifanange takatorwa pasi inga pakaipa tatosiyana pezimba iyo zvikoro zvichivhugwa ka omukona vanhu vakabhuloku ne musati mapedzera apo hamapedza kudhara 1 3 uyu anoita zvokuvaka achakubatsira batsirawo nemwe kuno
guys ngatingoita mudenga guys chingopesa especially zvitina zvikakwanisa kuya kana by mangwana kana kuti kusura mangwana zvinogona kutibatsira semende 20 dzinenzi asara dzedzia dziuye ndiri pano because ndikuona kuti ndikasiya zvokuti mozodhirivhara zvindikuona kunge zvinonetsa saka ndo zviripo guys. I think mangwana pamwe zvikafamba mushe vanhu vochiuya chikondinya because semende dzacho dzese dzaiswa kumba kwamai uyu ndo kwandadziona dzatoiswa. Saka handisi kuziva kuti sei hake asina kukwanisa kudhirivhara last week ko ima muna kuda unomubvunza were vozi kansela ndakavati semende dzatobhadhirwa zvine ekukeshi tikatoita zvese vakati hanzi ndikumufonera saringoti hanzi ndikwakati reganitaura nemudzimai wangu but anyway yakatodeuka ndadzoka chiregai basa rechirohwa manje ndiripo panzvimbo ndanditi auti ngonono here ngononodzisa magwirire kuti auti inangu handiti zvokusheya rumu nevanhu vanodaro. So I think ndo zvipo izvi mangwana I hope tinenge takwanisa kuti tiwedzere mamwe mabhegi edu esimenti timapedzi then nezvitina zvedu zvikwanise kuuya panapa. Ivhiri ndimamutakura mukutakura kupi kuri oya chatombozviona simba kana tikaona simba tichatombo paita basa muda kuti vakisira imba takupinda imba yemazengi hatisati takambopinda icho no goya zvabuda ndimunotedzera muri vaviri